Zvinobadza. Ndiani watipa mari. Mwari wakanaka. Ndiani watipa mari. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari Say guys for the people. Iwe ndiwo wakufara. Zvinhu zvedu zviri kufamba zvakanaka. Last time patakita video tanga tiri kune imba yekumusoro kuya zambaba redu ratakasira paring beam. Ndopa tatakwenda kunopesa imwe 2 bedroom apartment ndo yatiri kuita iyoyo. Saka yeye yatopfuurawo ring beam. Yatopa musoro I think kusora mangwana nenge yakutanga kurufa nditi. Kusora mangwana nenge yakutanga kurufa. Chop zvinhu zvese kana zvingoripo toita mudenga. Like I said, client yedu ino yanga isati kuti imba yacho inge ichibudisiwa. Ndosa maona tiri kudai ndona tiri kubudisa because munhu ari kuita project ino haadi kuti imba inge ichibuda chini painternet tikati tinozvirespect. Tazonyanya kuti tinge tichiita video tasingadi kuita zvedu panapa mavideos but tanyanya kuti tiite mavideo inauye kuti kune mwe mushemarian mushemarian yeni chatopo kuvunza hii sekulibheni hamuzivane here nemunhu because mushemarian uyu anokusapota isingaiti anokufarira isingaiti zvikanzi ndoda kuti nemukono we$20 ipai sekurubhenzonzo icho Mira ndiro lesongo yangu. Mushamarieni uyo anondida uyo mushamarieni uyo anondida. Mushamarieni. Ndinoti ngapawedzerwe times 10 times 20. $20 yawabvisa dai yawedzerwa 1 million mukushava nemukumuwana kwako vamshishi mushamarieni. Neso ticharamba tichikubhiga, ticharamba tichita kuti mafanzi mutifarire semafanzi edu. Ndinotenda mabasa achiwanda muchitipa mabasa. Shuwa mushamarieni ndinotenda nezvo wanditira izvi. Mwari ngaakuropafadze. Mimo muchazomwara kuitira upeturuka kohongu aimakataura kuti ora nyanzi kuharari ndainoitora nei kana dai makandikudibira aiwa imimi makangofanana nemushamarieni handipa mari kuita moyo mumwe chete asi makazvara pamwe chete atimuziva asana kumuona ini sei moyo yenyu yafanana meni saka zvikanzi vamwe vacho 2 ndo baba Tanya nababa Fatsu 10 Indiani waronga kudai Ndiwari wakanaka Indiani waronga kudai Ndiwari wakanaka Indiani waronga kudai Ndiwari wakanaka Ndiwari wakanaka Ndiwari
wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari watipa mari, Mwari wakanaka, Mwari watipa mari, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari tauraidziwe zvinofadza izvi nemushamareni wedu anotida akasike kutanga amen kuti mwisa amen urambe wakadaro yesu vasoko amen mukanya yesu vana mukanya uri kuvamwisa amen ini ndakapuwa 20 yangu ndapuwa 20 yangu nemwoyo unoda kubatsira ndagwadziwa nani nawashi kuti kodhiringi haufa ndakabva ndati ndatora ndikati washi chirega tishiye $20 yedu yandakapuwawo ini yedhiringi washi ndokumupatseni mukomana ari kuseri kwekamera haanawo ita akawana kuda ndichamupawo 5 iferi tompawo $5 ndiari kutora chikwekweti haana kuwana bhozi vanhu vasati vamuziva saka haana kuwana anything kana dola haana saka chikwekweti ndichamupawo $5 pane yangu kuda kuti ndadla 5 chikwekweti 5 saka wachindiarya mani yangu yakaoneka 10 saka washindiye munhu Anyway, guys, bye-bye. Thank you very much. Rambai muchititsigira nesuwo takatokutarisai nekukufarirai makaona tisingabudikire sezvambotaura sezishero pabasa netiripo tichishanda asi kuti tinewo dzimwe dzimba dzanotaiwa musadzibudise saka ndo sekutaura kwavaita asi pabasa tiripo tichitobatika hazvino kuti kana matishaya pakusabatika pamavhidhios kwe2 minutes hatisi kushanda tiri kutoshanda tiri kuita mabasa inoimba zvekuti next week ka ine yapera hambozviona asi yakatangwa yekusvika yapera isina kubuda zvayo muvhidhiyo zvakanaka vane maprojects kwawariko koko ndibatei pafoni ndiripo Ana benzu mauya
Mauya nechinanga ere. Mauya nechinanga. Eji eji mauya nechinanga ere. Mauya nechinanga. Vana vadzo mauya nechinanga ere. Mauya nechinanga. Vana vadzo mauya nechinanga ere. Mauya nechinanga. Eji eji mauya nechinanga ere. Mauya nechinanga. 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 Ah, guys. Ah, that's what I'm talking about. Bye bye.